Inini am a woman aged 27. Ndine 15 years ndaigara muHarare kuWaterfalls neshamwari yangu. Chikonzero ndanga ndatiza kumba nenyaya yekushungurudzwa nehama dzandaigara nadzo. Shamwari yangu aive ne33 years. Nguva iyoyo akabva atanga kuita zvekuorder kuSouth Africa mafriji nehembe ini ndichitengesa. The following year ndave ne16 takabva tatanga kuenda tese. Here comes the problem. Aienda kun'anga kuti business rifambe. Akabva anditi handei tese. Inini ndaiva mudiki plus ndaichengetwa ndakabvuma asi ndaitya. Ndakasvikonzwa kutanga rako business ndobva ndapiwa hari yekunocherera pamba pemurume anenge andinyenga oenda neni kumba kwake. Zvisinei ndichingobvapo ndakabva ndaona navhara yakangomira mberi kwedu akati uya ndikupe lift. Ini nekusada kunonoka kuita zvekucherera hari iya ndakabva ndatopinda mumota fasta. Usiku akarara ndakabuda ndokucherera pasi hari iya ndobva ndapedza. Dambudziko rakazotanga ndave ne22 years hamaway. Life iyi ma1. Murume wese anorara neni anooma mutezo kana kutofa. Murume akatanga kufa ndeve kumba kwandakanocherera kahari kaya. Iyeye anouya kuhope achinditora tonorara mumba make toita sex. Asi patinoitira sex ndepaya pandakaisa kahari. Izvi ndingati varume vafa kutaura kuno vave 11. Chikonzero ndichiti vakafa ndechekuti vanotouya vese vachindirwira kurara neni kuhope. Vakaoma mutezo handitozive kuti vangani. Mari ndinayo, basa riri kufaya. Dambudziko rimwe ndinotonzwa munhu achinoka padhoo manheru achiti ndiri kuda nhingi achishedza zita rehama yangu. Hama iyoyo inobva yatonzi yashayika kana kuti yave kutorwara zvekuda kuwedzerwa ropa. Sofa hama dzakafa dzandauraya dzave 3. Izvezvi hapana kana anombondida. Ndaedza kufamba ndipedze dambudziko asi ndaneta. Maprofita anotondidzinga achiti endai kuchipatara kana muchirwara. Umwe madzibaba akatombonditema netsvimbo hanzi handidi zvechihure pano ini. Please help me, handichada ini ndaneta. Ndatenda hangu, vanodawo kupa help ndinotevera mucomment section. Mundibatsirewo hama dzangu. Ndapererwa ini kuti ndoita sei.